Nezuro vana vechikoro vaivhara, vabereki vazhinji vakatumira vana vachitarisira kuti vari kunouya nemaripotsi. Asi kuno kudzivarasekwa vana vakaonekwa vachipinda paimba iri mumashure mangu, umo makazoonekwa kuti makanga makazara nezvinodhaka. Vana vakanga varipo vazhinji vacho vana vechikoro uye vari vana vadiki. Tataura nevanhu vemunharaunda vakaona zvakaitika apa. Vamwe mai vakanga vakaita ushingi hwekupindapo mushure mekunge vaona kuti pane vanasikana vapinda. Vakati mwoyo wavo vakarwadza nekuti vakaziya kuti mabasa anenge achibatwa pari kupinda vakomana nevasikana anenge asina kunaka. Mama, tauyawo kuno kudzivarasekwa kwatakanzwa isusu kuti hanzi makaona chisuonekwi. Mungatitsanangurirewo here imimi kubva pamakazonzwa kuti ndo zviri kuitika pambapa? Inini zvandakaona ndakangosvikawo aide sister asiri kunzwa zvakanaka, ndiye wandakanga ndauya kuzoona. Saka takatogara pakabridge akakara apaka, ndo pandakaona vana 5 vakomana ndo vakatanga kupinda. Vanga vakatopfeka uniform yekuchikoro, handinamboita basa nazvo. Pandakazoona vamwe vakusikana 5 vachipinda, ndo pandakabva ndabvunza ndikati ko apa pakuitwa futi nevasikana nevana vechikoro, because pane time yandakambouya futi ndichivaona pachipinda vanhu vakuru. Saka takatogara kudare, vakabva vati imi zviri kuitika apa zviri kurwadza. Ndo pandakabva ndati inini ndakutomupinda nokuti vana ava vanongofanana nevana vangu. Ndinonzwa sei kana mwana wangu achipinda asingabatsiriki, nokuti vamwe vana mai vatori kubasa. Saka vanhu vatakanga takagara navo vakaedza kunditsiura kuti munovengwa. Ndikati handityi kuvengwa nemunhu, ndotya kuvengwa naMwari. Saka ndakutoenda unoshanda basa raMwari, nokuti I am holding a woman's petition day mangwana against nyaya yevana yemadrugs. Saka ndodaona kuti chii chiri kuitwa mukati imomo. Ndo pandakasimuka pandandakagara, gedhi rakanga rasara rakashama. Ipapo vakabva pauya futi kuru yevamwe vakomana 4 vachipinda. Ndobva ndasuduruka ndobva vapinda kumberi kwangu. Saka pandakanosvika pakona yemba, ndakaona vakomana vangu vakagara ipapo. Ndakatadza kutarisa because havana kuvhunduka dress code yavo. Vamwe vangu vakatobvisa masheti, vakapfeka mashoti. Saka ndakangonanga kuvasikana, ndobva ndaida. Ndobva ndaenda pavasikana vanga vakamira vari 2. Ndobva ndabvunza ndikati ko imimi muri kutsvagei pano? Vasikana vaya mumwe wacho ndiye akandipindura akati tauya kuzotsvaga toilet. Ndikati muchibva kuchikoro kwese uko, a local private school iri muarea medu. Ndikati muchibva kuchikoro kwese uko muchiyo kuzotsvaga toilet pano, vana vechikoro vavhara, mashaye kana toilet kuchikoro kwira bhazi woenda kwaunogara. So the other one akandipindura kuti anogara kuTenwald North. Ndobva ndavati I'm pained nelife yamukurarama, pano pari kuitwa zvese zvese, but samai mofanira kundinzwisisa kuti ndiri mai. Vakomana vanombodaira. Saka mukati macho handina kupinda, ndakangoita shungu samai. Ndobva ndavati ndikunotora motikari, vasikana vese vari pano ndikukutakurai, mumwe nemumwe ndikunomudhilivhara kumba kwake. Ndobva ndabuda gedhi, asi ndakarwadziwa. Pandakangobuda gedhi pakabva papinda imwe crew futi yevakomana. Ndobva vavhara gedhi ravo, vanga vakurikiya nemukati. Panga paakuda identity kuti ugone kupinda, but handina kubva pabridge. Ndakaramba ndakagara ipapo ndichida kuona kuti chii chinoitika. Saka pakazouya madzimai aingouya tichingowanda paarea paya. Vana vaitopinda tiripo, vamwe vakabata zvimabhokisi zvavo taingofunga kuti mapresents, but takazodiscover kuti idoro ravanga vakabata. Vamwe vane zvimashisha zvavo vachipinda mukati imomo. Saka takagara takazongofara taona eticha akauya achimhanya kuratidza kuti pana akafona kuchikoro. Ndo vakazoita logistics dzese kusvika vana vatakurwa. But the area was in grief yesterday. Tanga tiine vakadzi vakawanda vekumadenominations akawanda vaingosvikawo vachimira. And to make matters worse, ini ndaingovatsanangurira kuti I was holding a fasting from Monday until today Friday
to hold an all night yakangonyorwa kunzi Women's Petition Day. Saka ndo zvakaitika muarea. We are fighting. Tambonzwa kuti kune zvaitika futi kumusoro uko kukaredwa vana 16. We are banning from inside kuti hakuna kumwe kwatinogona kuzviisa kunze kwekunamata. So this is the thing chiri kuitika mucommunity medu. Tataurazve nevamwe vemunharaunda avo vasina kubuda pachivhitivhiti. Vataura vachiti zvinorwadza zvinhu zvinoitika pamba apa nekuti hakazi kekutanga vaitomboona vamwe vachipinda zvekuti pamba apa panoita kunge palodge. Vari kugara vana vakomana 2 vari kugara ipapo. Mai vavo vari kugara kuSouth Africa vachishandirawo vana vavo. Isi tiri kungoona vana vachipinda. Vanopinda kazhinji vanopinda vari 2. Pamwe vakauya vanouya vari 3 girls 3 boys vopinda. Vanotora time varimo vozobuda. Saipapa kuuya kwavakaita vaiuya vachipinda vakawanda. Asi vaizonzi mukomana ari papa anga achibhadharisa $7 per couple vachipinda mupi mukati. Saka zvakaoma. Inini chandakawitnessa previously pandakambouya ndakaona vanhu vakuru chaivo vachitobuda. So it seems like pari kutorwa kunge lodge. Asi zvanezuro zvandakaona zvevana, I never saw an act. Asi exhibit yekuti makondom inozongotaura kuti ndo masex parties atiri kunzwa ari kuitika munharaunda. Asi kuti takaona first hand yekuti vana vakabatwa hatina kuiona. Asi zvatakaona zvakabuda ipapo ndo zviri kutityisa. But vanogarawo mucommunity wo vanofamba varitaura kuti apo panoitwa zvekuti apo panoitwa zvekuti. Asi inini zvandakanangana nazvo ndezvepamba apa nekuti ndo pandakapinda. Tanzwa isusu kuti pamba apa panogara vana hapana munhu muhombe. Munoda kuti kudii pamusoro pevabereki? Tinoziva kuti tiri kuenda kure kunoshanda kure nevana vedu tichinovashandira. Chii chamungade kukurudzira vabereki matambudziko anozosanganikwa nawo kana tichinge tasiya vana vachigara vega? Vana vanonetsa kurayira. Asi ishungu dzedu kuti kana zvichibvira ngavawane umwe chete angava responsible pacustodianship yevana, especially nemamiriro aita zvinhu. Exposure yeinternet inogona kutibetsera vakawana mukuru wavanoteerera kuti apota achimonita vana. Kutsvaga mari kumhiri kwemakungwa ndofunga zvaakomoni. Asi moyo yedu iri pavana. Ndinogona kutsvaga mari ndichivatsvagira vana ivava sazvichazondipi mufaro kana vakurwara. Saka tiri kungoencourage kunyanya vakadzi, ngatimirei nevana vedu, tivavhumbamire. Tisu tinoita zvese kuvana. Vana baba vanogona kurerukirwa, asi pakati pedu saamai nababa ngapawanikwe. Kana iwe uchienda chiwanawo werudzi rwako kana weukama hwako waunosiya kuti aone vana, nekuti vega vega exposure iri kuvatuma zvakawanda. Ndo zvatiri kuonawo. Vana vedu havana kuzvijaira, vanenge vakajaira kufudzwa. Saka kuzosara vatova vabereki, zvavanga vachirambidzwa nevabereki ndo zvavanenge vakushuvira. Saka ishungu dzedu kuti sevabereki, madhibhora aiko zvino ngatichemerei vana vedu. Dhibhora aitoenda kunoparidza asi vana vaisara nababa. Saka wani wedu ngaave responsible for the welfare yevana. Ko kuvana vacho ndeapi mashoko amungade kuvasiyira pamusoro peupenyu hwavo? Kuvana vedu tiri kuvaencourage kuteerera. Mwana asingateereri mubereki wake haana ropafadzo. Mai vevana ava takataura navo vari kuchema. Chakatovapa kuenda mhiri kwamakungwa kurera vana kuti ndivake imba ipere. Havangafari. Saka kufadza mubereki wako kunowedzera mazuva. Dai vana vagona kuteerera, kunzwisisa background yekuti kutoinda nekudzoka kwevabereki vachienda kunoshanda, hakuna asingadi kumukakarara, hakuna asingadi kudya zvaiswa patebhuru, asi zvoiswa nani kana ini wacho ndikarega kuenda kunoshanda. Saka mwana anonzwisisa upenyu hwake kuti huri kubvepi huchiendepi, ane ropafadzo paupenyu hwake hwamangwana. Hapana kwavari kuenda kana vakasateerera. Ndivo mapresident amangwana, ndivo vashandi ma-CEO amangwana. Saka kutendeka kwavo nekuteerera kwavo nekudzidza kwavo
ndo zvichavapa future yakanaka. Vana ngavateerere vabereki. Vabereki ngatigonei kumira nevana vedu. Zvimwe zvacho zvinoda kuti kunyangwe mari iripo kuvadzidzisa kunamata. Chikristu chaicho chinodzora vana. Mwana akava nehwaro hweshoko mumwoyo make kune kwaanoenda. Tinoona kuti vamwe vana vedu vanobva kumba vakapfeka zvakanaka, asi vazobuda hatichaziya kuti chii chavaakunoita. Ndezvipi zvingaitwe nematicha, nevabereki, nevemunharaunda kuedza kuchengetedza mwana? Iko zvino nyaya dzekuchengetwa kwevana dzakungoda munhu wese. Ticha amire panzvimbo pake, mwana amire panzvimbo pake, mufundisi chaiye wekereke ngaamire panzvimbo pake, isu sevabereki timire panzvimbo pedu. Mwana ashayiwe saidhi raanogona kuti iri ndobuda nepapa. Saka tikangobatirana saizvozvo, aiwa tinogadzira chinhu chinonzi mwana. Tese tinofara. Asi kana tikati maticha ngaadzore mwana, ini semubereki ndichiti wangu hadaro, hapana kwatiri kuenda. Kana kuti toti vafundisi dzidzisai vana 30 minutes dzavanova navo, havanga vagoni. Saka tose ngatimirei mumwe nomumwe panzvimbo pake. Kunyangwe nenyika chaiyo ina makansela ngavamire panzvimbo pavo vachifighta against this zvinhu zvinoitika munharaunda zvakafanana namasexual parties. Iwaya anoda vatungamiriri vane mwoyo vanoti nharaunda yangu izvi nezvizvi handingazvidi. Saka ndinotenda kuti ini saamai vemunharaunda ino ndichainspirewo mamwe madzimai. I will raise a woman, I am a woman. I was raised to raise another woman. Iyeye mukadzi wandareiza ngareizewo wake kusvikira tese tazara munetwork yekurwadziwa nekuda kwevana. Vana vedu vanobuda asi havasi kuda kuteererwa kuti tingoti vana ngavaite zvavanoda. Ndoshungudze mwoyo wangu. Tinotenda mudzimai akava neushingi, akanzwa mwoyo kurwadza, akatoti kune vana ndiri kunokudzorerai kudzimba dzenyu. Handi nyore kurera mwana, asi kuvana vechidiki upenyu hwenyu huri mumaoko menyu, nekuti ndimi vatungamiriri vemangwana. Dzidzai kuita zvinhu zvinovaka upenyu hwenyu. Kune vabereki vari kushandira vana, zvakakosha kushandira vana kuti vaone chavuviri, vaone chekudya. Asiwozve zvakakosha kuti upenyu hwavo huchengetedzeke. Vataura vachiti zvakakosha kuti pamba pange paine munhu wechikuru anosara achitarisa vana. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.